vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo confession yangu yakamira sekudai: ndakapiwawo, munoona tumaheti tuyetuya tunopfekwa nevarume vekuNigeria. Saka pandainge ndisati ndaita mari, ndaishandira umwe muNigerian uyo ainge aine restaurant yake, aindifarira zvisingaite. Mukoma Nashi akabva achizoenda kuNigeria, akazoti adzoka manje ndipo paakabva achizondipa kaheti ikako. Akangonditi heti iyi, each and every night seta alarm kana nguva dzava kuti 12 am unomuka paya wobva wapfugama, but izvi zviite mukadzi wako asingazvioni, but unofanira kuzviita urimo murumu imomo. Hamene kuti uchazvifambisa sei, unofanira kuti unge uchizviita kwemazuva awo anokwana kuita 5. So mukoma ndakagamuchira heti iyoyo sezvo ainge andivimbisa kuti after 5 days ndaizokwanisa kuita mari yakawanda, in which ndakazoita mari, but at what cost mukoma. So zuva rekutanga ndakamuka zvakanaka, ndakanyatsokuona kuti panapaka ndikaseta alarm anenge ari ma1, saka ndakangoita iri vibration, ndokubva ndazoisa foni yangu pasi pepilo, yakangovibrata ka1 mukoma, hana yangu ndokubva yatorova, ndokubva ndatopepuka paya. Ndakatarisa madhamu ndikatoona kutoti vainge vakarara mukoma. Ndakaburuka pamubhedha zvinyoronyoro, ndakati ndaburuka paya ndokubva ndachizopfugama mukoma Nashi nechikumakumbo kwemubhedha, ndisingadi kuti mudzimai wangu ange achizozviona mukoma. Ndokubva ndatanga kutaura ndichiti ndoda mari yakawanda, uye zvekare ndoda vakadzi vakawanda, ndoda kuzoita vakadzi kana ndava nemari, vakadzi vakawanda, kunyange vakadzi vanotosvika kana kuma30, because ndo zvaainge akandiudza kuti ndinge ndichizotaura. Ndaisatoziva kutoti zvose zvaainge achindiudza izvozvo dzainge dzitoriwo mhiko, uye zvekare ndainge ndichitodana avanoti magods ekuNigeria. Saka chinondipa mari ndechimwe chinonzi chigod of fertility. Saka kana ndikarara nevakadzi, sezvo ndichiudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichirara nevakadzi vakawanda each and every day mukoma Nashi, sezvo ndiine mari, it is very easy kuti ndige ndichingorara nevakadzi vakawanda, especially muno muSouth Africa vanhu they are just after money. So mukoma Nashi ndo zvandinoitawo izvozvo. Saka chakazokonzeresa ndechekuti ndaifanira kuti ndige ndichiita zvinhu izvi kwemazuva anokwana kuita 5, one day after the other for 5 days, but unfortunately the very second day mudzimai wangu mukoma takati tichinorara akabva ati baba mwana ndiri kunzwa mudumbu wandiri kunzwaka. Mukoma akangorara usiku hwose achidurura. Ndikabva ndati asi ndai Mwari wangu, kochiko munhu angazongoitawo manyoka apa ininiwo ndiri busy kuzadzikisa mhiko dzangu. So ipapo ndakafonera muNigerian akabva ati it is fine, we will do it tomorrow my friend, but haana kutondiudza kutoti kwainge kwava kutokanganisika kwemhiko. Saka chimwari chacho ichocho chainge chatotsamwa mukoma. Zuva chenumber 3 kunodai so kuti ndige ndichinoita mhiko zvekare, ndakabva ndazokanganisa kumuka, because tainge tine chimwe chimubhedha chaiva nenoise mukoma, chaiti kana womuka paya uchiburuka pamubhedha chaiita kurira kuti kakakakakaka masprings achiita kurira. Ndakabva ndati panapaka awa ndo anotonzi ma1. Saka ndakazama mukoma kuti ndige ndichinopfugama zvekare kumakumbo. Iye akabva amuka akabva ati ko muri kuitei? Ndokubva ndaisa chiheti chiya pasi pemubhedha, ndokubva ndaita sekunge ndainge ndichitoita weight, because ndainge ndakaisa chamber paside neni. Ndokubva ndatongotora chamber yaya ndikabva ndatanga kuita weight, ndikati iwe ndatomuka ndiine hope shamwari. Akabva aseka zvake akabva arara zvanzi ako mava kuita weight makapfugama, she did not even suspect anything. Apa ndainge ndatonzi kana ndatotadza zvemusi iwoyo. Mukoma Nashi ndakazoshingirira, but ndakazoita mhiko idzi ndichidzitevedzera, not for 5 days, but ndakazodziita after 2 weeks. After 2 weeks mukoma ndopa ndakatanga kurota heti iyi. Ndaitoirota iine mari mukati. Ndaizoti kana ndamuka paya zvaingoitika like 2 minutes, so mukadzi wangu aikwanisa kungobuda panze achinochera mvura oro kuita tumwe tumabasa. Ndobva ndatongonzi tora heti yaya. Pandinonobata heti yaya ndobva ndatoona kuti munenge muine mari. Kazhinji maiwanzokunyuka mari inenge ichisvika kana kuma2 kuma3 up to 5,000 rands. Mukoma ndakaunganidza mari iyi in secret, ndikanotenga motikari yangu in secret, then ndokubva
ndachizoudza madam manje ndikati handine chibhizinesi changu chandiri kuda kutanga. Saka madam vakabva vazobvuma ndokubva tatanga zvimabhizinesi kumusha ndokutotanga kutobudirira paya paya. Saka iniwo semunhu ainge achiwana mari daily kuna madam manje ndakabva ndaita sekunge ndainge ndava nemaconnections akawanda. Pane vanhu vainge vava kundibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuzobudirira muupenyu, but mukomanashe ndainge ndichitongotora mari iyi mumba. Takazoita marestaurant edu mutauni, ndabetserwa zvekare naye muNigerian ndokubva taita nemasaluni. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazotanga kurota manje imwe n'anga yekunigeria yaingokaruka yanyuka murumu mandinenge ndiri. Saka ichitaura neni mukoma yainge ichitaura nechimwe chirudzi chandisingatombokwanisi kunzwisisa. Ndokubva ndazoudza muNigerian uya akabva nditi ndichavafonera. Saka ivo ndivo vanogadzira zvimwari zvacho izvo zvacho zvatinonamata zvinotipa mari, the god of fertility. Mukoma akabva achizovafonera. Pandakazoenda ndichinotaura naye ndakatoona kutoti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka, like zviya zvekuti unotaura nemunhu but munhu iye achiavoida eye contact newe and it tells you kuti things are really bad. Mukoma nashi muNigerian uyu akabva azoti, you know what you did, my friend, you messed up big time. Why did you mess up? Why did you make your wife wake up when you were busy doing these things? I told you that your wife was not supposed to wake up. Now look what you have done. What was I supposed to do? Because the very next day mukadzi wangu ainge achiti anonzwa mudumbu, saka akangorara usiku hwose achingomuka chete achingoti mudumbu mangu muri kurwadza. So mukomanashi akabva azonditi nyaya iripo ndeyekuti iwe wakatokanganisa, ndichataurawo neimwe friend yangu but pari zvino is out of the country, saka tichazoita a ritual and a sacrifice tobva tachizonzwa kuti iye anoda chii. Komanashi I waited, I can say maybe for about 3 months I waited for him. Ipapo ndainge ndava kungogara ndichirwara mukoma, kuchinhu kwangu uku kuchingobuda weti, ndichingochururuka weti chete apa. Usiku ndainge ndichirota ndichiita bonde nevamwe varungu mukoma. Ndakasvika pakutenga maadult diaper zvisingazivikanwe nemudzimai wangu. Since tainge tava nemari, I would avoid her, ndichirara mumotikari, not wanting her to know kuti this was what was happening to me. Ndaigara nechipeki chemaadult diaper mumotikari, then ndobva ndatsvaka panenge paine public toilet ndonochinja because wet yainge ichingochururuka chete. Mukomanashi akabva achizoti kwandiri ndo yainge iri punishment iyoyo yekutanga. Saka takabva tachizoenda kumba kwemuNigerian wacho, then ndokubva vazogadzira altar, vakaisa macandles, mabhaibheri, but mabhaibheri awa mukomanashi vainge vakamamesa, vakamaita upside down such that the cross will be facing downwards. Ndikabva ndazopfugama paya ndikatanga kugezeswa neropa, ndizoti rainge riri ropa rei. Ndopa vakabva vachizotanga kutaura nen'anga iyaya, but inini manje musi wacho handina kuiona. Ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizounza ropa raamai vangu. Ndikati ropa raamai vangu, like how? Ndokubva ndachizopiwa imwe cup. It was a beautiful cup but isina mubato manje, but yakangoita sekunge cup dzedze dzataishandisa, cup dziya dzesimbi dzekango, ndo yandakapiwa iyoyo but ine beautiful design. Ndikanzi ndike ndichienda nayo kumusha. Ndakazoenda kuZimbabwe, ndikanzi kapu iyi I was supposed to find a way ndoiisa pasi pembedha paamai. Ndikabva ndazoita saizvozvo. Ndakasvika kumba ndikapa amai vangu magrocery nezvimwe zvandainge ndavatengera South Africa. My mom passed away. She was not even that old when she passed away mukoma. Saka ndini ndakavauraya. Kapu iyi mukoma nashi ndakangoisiya iri pasi pembedha pavo ndikadzoka kunoku kuSouth Africa. Asi vakazoti vafa mukoma ndainge nditori kubasa. Panakangofonerwa zvichinzi zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka kumusha. Ndikabva ndatoziva kutoti vainge vari amai vangu vainge vashaika. Saka hana yangu yakangorova mukoma. Ndokubva ndatanga kunzwa mudumbu, munoziva mudumbu uya westress. Ndichienda kutoilet mukoma ndo pandakabva ndaona kuti pasink painge paine cup yainge iripo, that same cup yandainge ndakaenda ndikanoisiya kuZimbabwe yainge yakazara neropa mukoma, fresh blood. Ndokubva ndatonzwa voice rakanditi tora cup iyoyo unwe ropa ririmo. Ndakaita saizvozvo mukoma. Apa ndainge ndichinzwa kuda kurutsa because ndaitonzwa kutoti iri iropa remunhu. Ndakashingirira ndikanwa ropa iroro mukoma.
then ndokubva ndachizofonera muNigerian uyo akabva ati before you go to Zim you are supposed to come here. Mukoma ndakaenda kuya vane zvimwe zvo zvavakazondipa kuti ndinge ndichidya, then after ndadya ndikatanga kurutsa. Ndakangorutsa ropa riya mukoma ndichirirutsira mune kamwe kadish kainge kari gold plated. Ndokubva vazotora kadish kake vakazonokaisa paaltar zvikabva zvanzi zvako zvaita you can go. Ndakapiwa mari yandakanzi iyi mari iyi usazoisanganisa neimwe mari, imari yekuti parufu ipapo unofanira kuti unge uchizopa hama dzako. Saka wose wandakapa mari iyi mukoma akaishandisa. Zvinoitika ndezvekudai so kunyangwe akanzi anamata zvinengei anenge akangovharwa chete, haakwanisi kuona kuti inini ndini ndakauraya amai uye zvekare ndakaromba. Ndiyo confession yangu mukoma yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Anzi mukomana achindaifungidzira kuti mari yeurombwa inonakidza kudya. Aiwa hapatomborina zviripo, because unenge uchiti pose paunenge uchida kufara obva watongozvirangaridza kuti asi this is blood money, apa ndine mhiko dzandinofanira kuti ndirambe ndichingotevedzera on top of that after I sacrificed my mother. Zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe nyaya zvekare yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please listen to his story and then tell me what you think. I'll be in the comment section. Hanzi I'll be following through mukoma kana mukaposta nyaya yangu. So I'm going to play that voice note for you. Do not skip. Uye zvekare, do not forget to bring your December confessions to me so that I can read them here on our channel. Makadini mukoma ndauyawo nenyaya yangu. Ini ndi murume akaromba. Kuromba kwangu ndakarombera dzimba. So ndichienda kun'anga ndakanopiwa mushonga wandakapiwa. Ndakanondoenda unocherera musango. Kana uchinge wacherera musango uchaita sekunge wakunovaka chinhu chinenge mudhuri pamusoro pemushonga iwowo. Ende simende yandaizoshandisa kuvaka mudhuri wachona ndaisaisanganisa nedhaga. Ndaingoisa iri simende je nezvidhina. Kamudhuri kachona kandakavaka kana kumbokura zvinoenda kure, kanosvika pamabvi vangu kana ndichinge ndakamira. And it's like 30 centimeters kureba kuenda kumberi nekumashure nekumasaidi. So zvandinoita kupera kwemwedzi wega ndinoenda ndinopfugama pakamba ikaka kari musango, ndoita sekunge ndiri kukanamata ndichitaura zvese zvandenge ndichida kuti zviitike kudzimba dzangu dzese. Dzimba dzandinadzo imba dzekurojesa, maloji nedzimba dzatinorojесera vana vechikoro, kunyanyanya vaya vanenge vari mumayunivhesiti, vanenge vari kure nekwavanenge vachigara. Ndichizonosvika pakuromba ndingori munhuwo ainge agara achida kupfuma, ende ndainyanya kufarira zveproperty too much. That's why ndakazosarudza bhizinesi rekuvakira vanenge vachida kurenda. Saka zvandinoita ndezvekudai, pese pandinoenda nokolekta mari yerendi, ingave inenge ichibva kuvana vechikoro, kumalojas, kune dzimwe dzimba dzandakavakira, hamuzi muHarare chete, ndine dzimba kwaMutare, ndine dzimba kuBulawayo, ndine dzimba kuMarondera. Pandinoenda kunokolekta mari mwedzi wega ndochiuya nemari yachona isati yapinda mumba, ndinoenda ndinoirarisa pakamba kangu kandakavakira musango. Toita usiku hwese iripa, hapana anomboitora, chero kaita mhepo inenge yaimbopupurudzwa nemhepo. Then kana ichinge yaita usiku hwese iripa, mangwana makuseni ndinofumira kunoitora, ndinobva ndaitora ndouya nayo ndozoishandisa zvandichida kushandisa. Ende chimwe chinhu, mushonga uyu unondionesa vanhu vakaromba sezvandakaita. Tingave tasvika kana pameeting yekuti tava kuita business, kana ndasvika pane munhu anenge akaromba, ndinotobva ndatoziva kuti naiyewo munhu akaromba. Kungave kubhawa
mumafaro kana papi nepapi munhu achifamba ndotoziva kuti uyu munhu akaromba sezvandakaita. Saka zvandinoita kana ndichiita venture into business, handibvumidzwi kuti ndinge ndichinoita business nemunhu akaromba sezvandakaita. Ndinenge ndichida vanhu vanenge vari clean, nekuda kwekuti mari yake neichizoda kuti ndizenge ndichiishandisa kana kuri kuti business redu rinenge richifamba zvakanaka. Nekuti mari yeurombo haiite kuti ndizoenda nayo kune kamba kangu kaya ndinge ndichinoiisa kuti inorara usiku hwese iri papo, mishonga yangu yese inobva yapanduka. Saka ndidzo mhiko dziri tu dzandofanira kuchengetedza. Kuita business nemunhu asina kuromba nekutora mari dzandindapiwa ndichinodzirarisa musango pakamba kandakavaka. Kungotadza kuita zvinhu izvozvi chete, ndakaudzwa kuti zvinhu zvangu zvinova zvashanduka, ende handimboziva kuti kana zvichinge zvashanduka chii chinaitika, but ndakangoudzwa kuti like ndofanira kunge ndichingochengetedza zvandakaudzwa. Saka for now hapana chati chapanduka, hapana chati chaitika, zvinhu zvese zvichiri kundifambira zvakanaka. Saka hazvina kumbondiomera. Ndava ne12 years ndichichengetedza mhiko dzangu idzi, ende mabusiness angu hanombobvira akandipa kana maproblems. Hazvina kana ropa mukati kumhuri kwedu, hakuna kana munhu akambofa nenyaya yekuti ndachekeresa kana kurota zvinhu zvinotyisa. Kana pandakambonzwa vanhu vachifamba vachiti tazoona iwo ndorotikanganisa kuita zvakati nezvakati, asi vanhu vese kwese kwavari zvinhu zvikuvafambira mune zvakanaka. Ndinototenda kuti ndakaita lucky rekuwana munhu anondirombesa nenzira dzakadai, nekuti vashoma vakawana mukana wandakawana uyu. Vamwe vanotoshuwira kuti dai vanga vakaromba marombero andakaita. Handina hangu rubatsiro rwandiri kuda, ndangouyawo kuti ndinge ndichingokuzivisai mhiko dzangu nemarombero andakaita. Ndiyo nyaya yangu mukoma.